pane mapictures aiwa anoshamisa vanhu, ashuka vanhu, avari kunyaso kuona kuti aiwa vanhu vari kuzama kuti 2030 agenda aiwa the current leadership inenge ichiripo, what are they pushing, zvii zvavari kuda kunyatsoisa panapa munyika. Sanabuda mashoko aiwa nemapictures aiwa anobvisa tsitsi obuda panapa vanhu vachiti aiwa taneta nenhamo. Takuda chizvinhu subscribe like or on the bell icon. Now yatanga director of network Nelson Chamisa says the problem with the counter revolutionaries is to think that Nelson Chamisa is the problem, while it's in actual fact corruption, unemployment, collapsed healthcare and education, election rigging, and the list can go on and on. Those who are genuinely must be seen proffering solutions. #8 vanoposta mapictures amuri kuona aiwa emuzvipatara vanhu vakarara pasi mamatress aiwa munyaso kuona kuti mabeds ayo anoratidza kuti aiwa they are not comfortable and people vanoratidza kuti varipo pasi pacho vari kurwara, they are not getting adequate medical attention. Vanoposta another picture aiwa vari kutira pasocial media revarumbiro, vanhu vazhinji vanoriziva, and this one ramuri kuona aiwa this child and her mother unoona kuti vari muhospital, but even mablankets acho munotongomuona ega kutomoti aiwa these blankets angamboti kuti ave machira emuhospital. Vanoshowa aiwa another road muri kuona kuti aiwa it is muddy and wet, hapana etabe road. Mashoko panapa anonyanyora kuti this is a normal hospital ward in Zimbabwe under Emerson Mnangagwa. The man does not care about the health of those that he claims to be leading. The old man is the chief of corruption. Zimbabweans can do better. This old man doesn't deserve to be president. No to 2030. Thomas Kwamda toka panapa vanhu vechange radio richiataura masviko achikomenda pamusoro pezvitiko the state of the nation yamuri kuona kuti panguva inoi vanhu vamuri kuona they are running up and down vachiadvocata for 2030. muchiona aiwa vakomana now they are starting macampaigns vachizama kuda kuconsolidata power vachiti aiwa we must rule kusvika 2030 nekususpenda ma2028 elections. Tudza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu kutidza mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.